Mama, makadi. Sakasimba makasimba wera. Pane mukomana akubhilivhisa eka pagedhi apo wekeyboard. Chokwadi mwari wangu. Kungopfimbwa nekubva wabvuma ka1. Sei wabvuma ka1? Kungonzi ndokuda ndobva watoda. Tangoitira kuti zvatasangana pano. Mukati mapinda machena. Oya tinzwe niko. Ivo vanhu vepano manje. Nainiko. Wambo mtu unomuda here? Handi wekeyboard? Asa unamvira utaura naye? Handambobvira ndamuona. Unogara hako pasi. Wapunyuka. Munhu ati anokuda uyo haazwe pano mwanangu. Haapinde pano. Ibasa rake rekufamba nechibhegi chekeyboard. Unomira kugedhi anoziva kuti mabhebha anoda vanoridza. Chake chete kubereka bhegi rekeyboard osvitsa shoko. Akupa nhamba here? Chokwadi andipa mwari wangu. Ndipe nhamba dzacho to. Ndanyatsobvarura to peace. Twekuti chero kada kubatanidza, ubatanidze. Uyu ndanzi ukangomufonera uyu. Anokunhumburisa. Kutaura kuno ndiri kunzi pane musikana akagara apa. Akatozviitwa nesemunhu iyeye. Atonditi muzukuru wenyu. Anditi muzukuru wangu. Haana kuti sekuru. Ndina sekuru pano. Vhura maiwe kuno. Vari kupi sekuru avapo? Sekuru yai. Mati ati muzukuru reka kuti sekuru. Ati muzukuru wenyu. Yai, ndi sekuru. Sekuru. Ava ndo sekuru wangu chete panapa. Ndivhura mai ndo ana mai vangu. Dai ati sekuru ndaifungwa ndeuyu. Asati aroora futi. Endai munogara pasi kule. Ndiri kukunzwisisa nekuti pese paunofamba haumbopfimbuka iwe. Watoti dzawira mutswanda. Ndakunogara pasi zvaita. Nikwa vanhu ava kude. Wazviona kupembera kwaitwa pa? Iwe ungasangana nemunhu kugedhe randione mota here. Mwari akuitirei zvakanaka. Haikwanai kungoti mukaona munhu pano akanyepa nezita rangu mutoda. Munokururirwa mahara. Ndikukuudzai. Verify nyaya dzenyu idzi. Kungobereka chibhegi chekeyboard. Ivo vasikana vacho madira vanoita vanhu vanoridza ava. Kuudza unoudza akaudzwa nedenga.